Hoyo. Maida say, bana. Right. Guys, welcome back to another episode of Couples Exchange Your Phones for 6 seconds. We out here in Harare, Zimbabwe, and we're gonna be breaking relationships again. Munomu, Harare, Zimbabwe. Guys, I'm sure to Ashinja Wachanaka, my regular one, Vanogara Panapa, Murgusham, confess you. Ask for Panapa, say, confess you are the boss Lulu. Right, get to pick a background, Kenya, confess you are cheater. I think by episode 3, the face I can't say, what I'm a big relationship, I actually cheat up Glerapaku. And I don't know Baba Machinja. Exactly. Samkomano achita kudaroka akazopinda mu relationship yake. Yauro timu chasoti aasi kuchitwa here. You know kuti munhu kana ngoita mabasa erimba anzi mbavha inosvika kubirwa. Andika. Saka mufacebook atibata ku TikTok amana akamuita sei mana makambonditesta relationship andika. Ndadzoka zvakare ndinenge relationship yangu. Relationship yangu ani musikana wake wanaye. Ndaada kuona zvakare musikana wake asi kumuchitira. Saka zvatunoita kana tipa praise makara panapa. Baba tinoti zonzo imimika kamleta maipso zakare. So I think namboirwa nemfeso wangu anonzi rasamani. Aichitwa nebebe brake and then takada episode afana ero. Ndo second episode takadaro. Guys, kune vanhu vanoda kutora maipso zakare so ndibate pa number dzangu zepa screen +276 196 so zvoita pa episode takada so ndekuzonzo. Yes, it's a bit unfair because mungu wangu nako yakabvisa but mabvisa zvinomfonera. I want to. Andika avana vachena phone. So zvoita pa episode ndekuzonzo mfeso uyu acharotora bebe rake kumashops uko andika uitonge zifi bebe rake adongotorana ewoko radogara kupakuno andika and then isusu na cameraman wangu ituye zifi kwatunge vlog tuingoita showing around andika twada pana apa pawakagara pana twada zonzo maita se German boy muita se can you please shoot with me ndikuvunza ma questions ma couples chichi bla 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 kana zvotodaro takutepetre papo takutanga kuti guys let's exchange phones for 6 seconds bebe akaramba mfeso zo tsakuri kuchita ke andika ndingaramba ndo zvazvinoitezo saka pandakudaro adakurongera vanhu awandibati kana ndorongera munhu wako dakuona kuti asi kuchitere munhu wako akangoramba yobva watojamuka kuti aiwo saka ukurambirei maiziya so guys it's another day another dollar couples exchange phones for 6 seconds we out here in Aspindio Park takuona zvinopera sei okay ndiri papo ndava nenyaya yakanaka guys tichange chitendera Zimbabwe yese saka ndotaura vanhu vana Airbnb like the one akambotipa kuchirezi Airbnb vanhu vana lodge vana accommodation mahotels tokumbiro pekugara tinotendera Zimbabwe yese masvingo mutare murewa marondera everywhere kwese kwamuri takuya ikoko by problem iri pa accommodation also financially vada kusupport financially tibate zvakare pa screen panapa you can do asikupema ngenyati but vada kusupport financially in exchange of service. You can see our channel is engaging, TikTok iri kuengage, my numbers are kufamba. It can be a benefit to your business or to your lodge kana une business dakuitira vana ma brand deals zvakare also vanda kuitira ma channels promotions vanda kuzonzo ndo grow ma channels ndibate zvakare mundi bhadharawo kana kuti vanda kundi sponsor mundi sponsor kana mudoti kuitira service in return tokuitirawo service yenyu kune mbinga dzisingade kuitirwa something in return zvakare motibato zvakare ndimona tikuda team diaspora mafans angu ane mari tokuda isingaite ndotoziva kuti muripo ere mutoona baba yesa zvadada panapa siyada kuti muchinotora munhu wenyu andika kana manotora munhu wenyu isusu vadatonge turashirawo chatikurwa panapa and then munhu wenyu vamaine mogara miri kwamuchagare koko toda kurongerai todasvika patatoti munhu wenyu ngatisinye mafoni andika saba yenyu because weather achina yakaminama andika anyways guys mdara unotora munhu baya zvenyu mdara unotora munhu wake another day another dollar couples exchange your phones for 6 seconds we out here reporting live muno makare mu Aspindio Park matigara tiri munomu saka mdara inotora munhu wawo zvachaita inini rangu roberekwa ndiro praise makara and chaita kuti asvike panapa ogara nemunhu wake tiwatasvika rono mdara maita sei tachikumbiro mushinja nemafoni imimi nani nemunhu wenyu. So guys, don't forget to like, comment, share and subscribe to my YouTube channel for more and more content. Guys, please let's watch till the end. Let's watch the whole video so that rino badaro awo andika. Let's like, to comment, to share hamane shangwari dzakasiyana so that rinoitawo ma views anditika ro badaro anditika ndokuda isingete. So without any further ado, let's get into it. Hoyo maida se man. See guys, mkomana akuya maize komana akuya kwazombondana naye satazopita ma delays ndabaya pa dnn saka right now manje ndinotonge zivi ndingovloga day in my life amona rukono kokoyo komana oyo you feel me saka guys atchetaka I don't even know because now avana kugara kwazombonaya you feel me ndofunga pasonoti akuti vagare pasi azvibude saka zvandichaitaka ndichangotonge zivi tikupesana then ndigovloga ndichinge ndikuradzaradza vanhu whatever she's happening here unfortunately anozokwanisa kuzogara nemwana uko because vanenge vazonza zvimaraunds since kwaita se kwazombonaya maiziya saka anyways, don't forget to like, comment, share and subscribe to my YouTube channel for more and more content. Cameraman, chingontero ngende ngezvitu kuvloga ise. Ngende ngezvitu kuradza vanhu maflats. You feel me? So guys, this is Aspindio Park. Umunonzi mu Aspire Heights. This is Aspire Heights. And then I park inenge chikokulwa nevanhu nene. And then so zena. Maize. Maida simda.
poere hapana poere maita sei hapana ndinakasiya chitengeni man ndingoshito video rangu ndikuvhunza nezvenzvimbo idzi ndomboromira kusari kwedu duno ndikuvhunza nezvenzvimbo idzi ai maflatsi aya munowanika dzimbero mukato zemukatu fana kuenda paadmin mepakona konoko pane admin ipo pakona ponyatsonovhunza zvakanaka uripo nyatsokunzwisisa unotonyatsonzwisisa zvese zvinenge zvakakwana. Sa guys masinzwira cameraman mufanira kunge muri mudhuze neni ndinyatsonzwa but again mbobvunza amana sa imwe murubva kupa pemimi mubva wachechi mune chechi munomwana wachimu inzvimbo yamira sei iri bhodzi peno muchechi pane chechi iri kukono okay anyways apo ndiri kwa praise ndoti azvongoshuta mavideos eyoutube nene maisa zoti ndotombobvunza mamwe nemacouples nene aminoti do you mind kumbondifichawo mamavideos angu andishingorwarwara bhozi echikotira tendera munomu ndogara kuzasi kumfakosuko saka ndongoita zvongobira ndapinda munomu chitsvagwa nokuita nawo mavideos estuff maisa saka minoti cameraman kwarinyatsobuda ndekupi cameraman dawe kwaona kwaya kuno kunyatsobuda sislighting iri kunoko aitika so ine mavideos andoitaka ndotamba magames akasiyana-siyana macouples andika tichingovhunza kuti chakaita kuti mude munhu chi what kana ngekutanga indonzi praise notwa ngoma ndotwa tsululu asi muri mudevele yes kwemisisa muri kwani Sandra okay so guys masinzwira guys panapa ndina Sandra na tsululu so amana ndravunza kuti chi chakaita kuti mude baby kantsangire kumo ndimira nguchepa ndwanzo dofara mira pakati kuti zvibatane chi chakaita kuti mude baby because maize chi chakaita kuti mude baby apa pinangorifarira haiti yaro everything nangonakira plus masmile andikuona munhu wemasmile ndikandikuona kuti baby rogara richisekera smile ndotofarira munhu anofara womufara munhu anofara sezvaunongoita kwemisisa chakaita kuti mude mfesi chini chakaita kuti ndimude munhu anofarira kunamata munhu anoda Mwari anotya Mwari infact munhu anotya Mwari munoda vanhu vechechi ndoda vanhu vechechi noti vari holisteric vari holisteric mamuda vanhu vachechi kwemingoma muda vanhu vechechi kuti kana chero vakamhora but ndakazongosangana naye muchechi wamasangana muchechi wow tangosangana muchechi saka ndakangozodochi iyo muchechi so guys very for yourself vanhu vazonzo muchechi umu unokwanisa kutowana munhu wekuti ofambidzana naye munokwanisa kutobuda muchato kana marriage muchechi umu singaziva kuti muchechi umu muri kuwanikawo marelationship atiri kuwana munyika iromo because munyika nemuchechi tu zvakasiyana ka and isusu tinechitaso kana muchinge mawanana muchechi inge iri svitsa tsvene kwete svitsa nhema yatiri kuona kumasiso mandika anyways guys saka nengoma ndinobvunza kuti nini chingaita kuti murambane nemunhu chii kuti muzoti inini munhu achakwanisa kufambidzana naye mamujinge muchifambidzana chingaiti chii ina ndidi kuchitwa mukoma ndidi kuchitwa yandoziva ndidi kuchitwa ndoziro kuti kusiyana nemunhu okay kwemi usisani chingazomunga makutizonzwa inini school lulu handichade zvekufambidzana naye chikazoti munhu wamuri kudanana naye munge makutizonzwa inini handichade zvekufambidzana nemunhu chingaite chii chingakonzeresa akandichita handosiya akachita guys it seems like hapana anoda kushare even bible shoko raMwari rinotaura kuti sharing is caring munoti china zvizvo aiwa inangu handidi kusherwa chikafu changu changu ndechangu but inozoti inangu actually handinangu problem nevarume vanenge vachishare imisisani matamba ndochitwa even yangu mubhaibheri ndafara dzive kuti makasangana kuchechi handika mubhaibheri chemu chemu mambo solomoni vanga vakadzi vakawanda vanga vakadzi vangani ina handino chechi but ndofunga ndakazvidza kupekesheni bhendera chaziva ndakazvidza mambo solomoni vanga vakadzi vangani vakawanda zviroti kana bhaibheri chachero harina dambudziko nazvo zvokuti varume vaita chi vakadzi vakawanda aiwa izvo mubhaibheri ngazvipere ikoko asi handi makasangana chechi kana masangana chechi zveBhaibheri aisapotiwi ipapo ndatara chikwadi isusu totendera handika uyu atenderwe aite varume vakawanda aite baripo asi ini ndotenderwa nditsvage mumwe musikana iye aripo munoti china zvosisani hakuna zvakadaro hakuna zvakadaro hakuna handifani kutomboshare hapana kutomboshare handifani kushare anyways mazvinzwira varamboshare I can't blame you because sharing sometimes not caring, you feel me? But name koma ndrovunza kuti mimi out of 10 makatendeko zvakaita sei? Ini 100% now. 100%. Makatendeka, makavimbika.
ndima kaimba kasongeti makatendeka Jesu every day oziri kuri ini ndoimba kwaya ndiri backup vocalist wamaendere song yaye kuti munenge mune nantoripo ndindatobheka munenge muneni Jesu munenge muneni zvokuti munoimba amimbe ema mune zvipo ndaito kulinga ikoko. Anyways, imi makatendeka zvakaita sei out of 10? Mungatiwo makatendeka zvakadini? 10 out of 10. 10 out of 10? Amuchite? Handichite. Kana ka 1? Kana ka 1. Anyways guys, you have heard it from the couple themselves. Varuti iwo vakati ndakanganwa kuchibvunza. Sasa ndapa next step atira kuenda. Ndandakuze guys inondoita zvekutesta maleo test. Ona sasa svike koko. Ndandakuze ndoita zvemubvunzo. Anyways, ngopinda munyaya inondoita zvekutesta ma couples kuti imimi nkome mimi since vanhu makatendeka sisa vatu vakatendeka basa ratoita ndita tonzi I break relationships for a living kuti nditobhadhara rent kana kusvika sadza ndendaita se personal relationship. So mapasaro andinoita manje kana kuti maitiro andozviita ndeyekuzonzo imimi ndinotora foni yenyu andika ndatora foni yenyu ava futa ndaita se ndaitora which kana ndane foni yenyu nefoni yava vandika ndichabva ndapinda mukati mafoni yenyu ndaona kuti imimi hamusi kuchita mukomana musikana wenyu uyezve musikana wenyu haasi kuchita imimi here munotasana pafoni yenyu inonzi breaking relationships for a living. Anyways, saka iyo tinozonzi couples exchanging phones for 60 seconds kuti uone kuti sisa havasi kuchitira imi mukoma hamusi kuchitira maiziya saka isusu sarasvika ipapo ndadobvunza kuti munhu wenyu munomusasa zvakaita sei musati mapinda muchirongwa ichi because chirongwa ichi it might be hazardous to participants chingona kuurayisa kufa kuti fi nangu munhu wangundomutrata but sezvunzangasatamboita ngochinja mafoni ambatane mafoni kwemi musisana ndoda kubvunza kuti munhu wenyu munomusasa zvakaita sei zvekutodaro big time zvototi out of 10 out of 10 mungamutrasa kangani 10 out of 20 10 out of 20 20 out of 10 kwemi 10 out of 10 zvese munomusasa zvese alright so yepanapa manje cameraman yepanapa tinyasovhenekwa nekazuva. Okay, so you guys have heard it from yourself. You have heard it yourself from the couples themselves. They are saying they trust each other 10 out of 10, which makes this perfect and which makes this interesting. So you guys, I don't know how to waste much of your time. You can see it's raining and maybe you want to rush home. Seems like move change andika move. Yeah, to change. So I don't want to waste your time. Kana tasege ndikazi kangu tripod yangu panapa ndo shanza ichi kushuta basa. Ngore ndo mbrofoni yenyu mimi. Andika, yendeni mama ndipo yenyu. Iri main-bag ndo yenyu ndo yamadha iri mbeki baradawapo. Okay, ndofa romira pakati uyenyu kuno muzochenjera kuningina usikaningirira mke. Alright, so guys, zvakuitika panapa ndizvozvo ndane phone manje yamadhamu neyani iri ndeba ndo yawo saka manaka I don't want to waste much of your time manaka asi kuzoti ari kutanga kupinda mufoni memumwe angaite ani ari kutanga kubatira mumwe chifambi worotanga munogara mango risk ino ndo yamadhamu. Alright, munozimugoninga loka aiwa popa switi chikunwe changu chitoripo amanaki. So I want you to say chikunwe changu chitoripo. So guys, you've heard it from yourself kuti doba don't nefinga fake yawe papa guys. So alright, what I want to say is I want you to open the WhatsApp mosecha makeywords achakudzaya mosecha kuti sex makashaya pasina chabuda papa robuda chat chete zvese zvinhu zvakavanzikana sofa robuda muchat menjete morning after nudes come outside I love you everything that you think about love check gallery Facebook Instagram Twitter kwese check TikTok in it. It's another day another dollar couples exchanging phones ngavatange zvavo aiwa watobata phone watobata phone. So guys, it's another day another dollar couples exchanging pinda phone komangu pinda mucharse ndati musecha 6 muruvundo ke anangu kurwanana murotanga yenyewe tumotanga yenyewe ndotangangu sa indo yani green wana kutobata mazona mana mukoma vari kusvika kupinda phone vari kusvika kuti panogona kuvapisira kana kuvashatira zvisine ngoma unga zvinowanika ndo zvazviri sister check phone mona kuyaloka phone mwenyu. Okay, good one. Is another day another dollar couples exchange phones for 60 seconds. Aish, another day another dollar murucharso. Okay, in the WhatsApp, it's another day another dollar couples exchange phones for 60 seconds. As you can see, we are about to break another relationship. The last time I said we just breaked, people they said it's wrong English, but whatever. Chakakosha chekuti break ya breakeka murucheka sister. Go to WhatsApp message out morning after makashaya mova delete nudes pregnant whatever. WhatsApp, Instagram, Twitter, kwesi ku Skype, phone up, everything check. We are saying no to Mjolo. What we are saying is there's no love
here in Zimbabwe. People that are dating for business, people that are dating for different types of shit. You feel me? So what I'm saying is, if you are cheating, I'm coming for you, and I'm coming. I hate people who cheat. But I go to WhatsApp. Go Facebook, gallery. I mean, search gallery, call log everything. We clean and go on. Nana problem. So good arrow. Antina. I'm not a problem. Okay. Answer, I have a problem. Antina. I'm not a problem. Zvakanaka izvi ndo yatinobva tati sapatina zvakatenderwa zvakaropa fadzwa nababa chiwana matichi amuna chirimo mamunyazoshuwa kunze kurombo kusachira toni nimbotarisa guys I'm checking too. We wanna see if we can get something get go check out WhatsApp kune zviri kumaita kuti kwakaitwa anything or not akuna chakaitwa check guys. Seems like I told them I eating WhatsApp original. Anyways, I hold this phone. So guys, now it seems like today is a better day since it's a Sunday day, and it seems like it's a blessed day. We don't know. Sunday might be bad and it might be blessed. We don't know who's gonna be blessed at the end of the day. Either me, I'm gonna be blessed, or you're gonna be blessed, or she's gonna be blessed, or both of us we're gonna be blessed. But someone might cry. I don't know who. I'm singing in the realm of spirit. Anyways, funny. Ndayaskana. Indofoni yamskana. Andi wamana chamawano. Umamana chamawano. amuna Yenya yakatendeka. yakatendeka. Okay. Yeah. Anyways, ngoma pinde WhatsApp. Mochika zvenyu morning afternoons come outside. I'm coming. Bible. Yeah. Choir. Ndifoni yakuchechi kai. Choir. Cameraman zvizvimwe zvamunoita kuchechi kana muchipinda pinda. Choir chichimwe. Cameraman muzodonge musingapinde. Guys, by the way, my girlfriend is my cameraman today. Let me show you how cute is my cameraman. Here. Yes, you know Sabatina. Anyways, it's another dollar. Okay, tazuka kunoku. Ngoma ndatipinde WhatsApp message morning afternoons 6, you know. And she Tanga WhatsApp. Mbakutaka WhatsApp. Obo. Memo napinda na Facebook, Instagram, Skype, Twitter, everything. Antonika mvunzo ku WhatsApp iko kwa. Matone mvunzo ready? Okay. Ndikuona namba dzangu inini ka. Yeah. Dzakatonyorwa onzi Tsululu, but azina heart. Azanzi be. But Tindo akaiswa. Ndotori star rangu msiko wakaita. But uyu akanzi Tindo akaiswa karuva kwekutanga kumbendo vakaoneswa ka heart. Okay. Saka dongoziva. Abantu batenda kuvunza. Okay. Sister, imimi Tsululu kanotindwe mkomano indiani. Tsululu. Okay. Why am I so safe kanoti be kanoti happy? Choko, puti, fanachi. Anduzera ke. Maseve wareba chituba mkomano. But still indaka kuti chiko. Ngwana kuti baby zvakanaka wona. Iwo kaseve konzi baby wona. Ndiseva ndoda mfoni mangu, yani seva zvanodawo. Zviri ko. Hanzi ndoseva zvadoda mfoni mangu. Hanzi daimuri makaitenga ndaiseva kuti baby. Still chero muchati, ausada mboniti kana good night and ausati ka. Anongorara ngechikorwe. Muri chikwari ri sister. Aiwa ndisi. Saka undianu. Jantindo, let me see. Pinem chati ngoma umunya sove. Yeah. Pinem chati ura Tindo. Hapana chati anombopinda, ngangotaura kuti ndiani zvakanaka. Mandipindeni. Ngangotaura zvakanaka. Mandipindeni. Ngangotaura zvakanaka. Hapana kwatomboramba tichienda. These people, they seems like they are varutodana nonge vari kuflirt or something. Varutodana na. Anochititora endonzopa ku matem mashops kwachigwende ndikupo. Kunonzo chigwende ndiko. Kwachigwende. Ndoko anogara. Azomshika sazokwira zo. Azokwira zomshika nochinipika. Mpe phone yakatsana ndiani kotindo. Ani mota Tindo? Yanzodziya mama. Ani mota? Nzadziya mama. What mira ani mota? Yanzodziya. Guys, I said in the last video kuti hakuna hama ine mota. Hakuna hama ine mota. Kana ndongori hama ine mota wangu. Unditire mushi. Wangu tu. Mama wangu ndisekuru wangu. Sekuru wako. Sasa mama kwano zero uzonzo kusikira na sekuru Tindo. Vanozviziva. Vanozviziva mukuna wafone vanozviziva. Tamushi. Tamushi sasikoro ndipedzera nguwe. Taura chokwadi. Mudashamire ngoma. Taura chokwadi. Shamari. Iyi ndo shame muroyi. Chokwadi. Mpepa chirangu. Anzo bhegi rako. Mpepa chirangu. Kana chiri chokwadi kuti zeko. Aiwa. Unza bhachirangu, siya bhachirangu.
Yanzodzia mama vangu, yanzodzia mama vangu. Wait. Siya bhachi rangu ndakuenda. Chisiya bhachi rangu. Wait. Wachi yanzodziana. Ndipo bhachi rangu. Ya mama. Alright. Anzodzia mama iri kukupimbe kana kuti. Weza sikuzvisa. Mune unza phone, zora phone. Unlock tipenya mcharata tindiro. Unlock tipenya mcharata tindiro. Because lero ungeziva magrade ECDB panapa. Ungezivita tisangoenda graduation. Chado graduate ku primary. Tora kuchikoro ina ndisati. Chero za 1. Wait, nyazopinda tisechitoni. Mambo type I love you. Manguona chata chindo type I love you. Nandisino to type zvesezo. Kwakutobudza. Nandisino. Chindo ari kubuda pakanzi I love you. I love you too. Boba chirangu. Chokwadi. Unakuzokutra kuchikoro. Unazonipika kuchikoro. Yo, kwenda kuchikoro chete munakaronzi I love you. And she said I love you too. Imagine. Hold your phone here. Aiwa. Kaya. Sadari. Akadoti I love you too. Mamchibva futi kuudasara relationship yedu. Udasara naro iri bachira. Mira mdara. Asonya tasha. Wait. When tribal tangora kutunda vatsema. Pazvisine ndakuvunza sister nini. Mauda kutudza chokwadi kana mauda kutira pamphita magrade to be. Because ndonongotema shamu makapronwa izvo so. Izvi shamu ziriko cameraman. Vanadze shamu zirapa basi. But marathon zvingandetsi. Ngomaunga vana vanouza vada kutambisa nguva. Cameraman miramuone achiprono. Tomboda zvimahurere ndakatoma maka zviya mamuti anzi GBV kuti ase. Uku GBV rani. Munhu apronwe. Shami. Ando muroeri. Zoka shamari. Mprone. Wadotora chokwadi. Unza bachira angu ndiye. Unza kuma. Ndati mbe bachira angu. Madotora chokwadi. Mamundibate shamu. Madotora chokwadi. Unza bachira. Guys. Wanandrego mess ni maura. Pronwa. Namiswa. Wait. Sisan. Chirege wera mampita msharangu hapa nako. Chiba bachira angu. Mira bana. Sisan. Aditi munhu atenga akambopenga. Musatenge munhu akachika machips akabhoiliswa muzvizwa. Chese munhu akakwana. Hunze bachira. Aiwa, kweyo uri kutora kuti rese. Ndere kusutu yodzika. Ndipo bachira angu ndiye. Iyo. Ndere kusutu yodzika. Unza bachira angu ndiye. Iyo, ibachira kusutu yodzika. Udasara naro. Badi ngoma wangu mira. Bada machairo ngoma wangu. Unza bachira angu. Imabane kupi muri. Iwe shayi. Iyo. Wait. Aye, unza bachira angu. Mabakupi. Uya okam. Ndipo bachira angu. Wait. Relax. Relax, sister. Mira, sister. Wait. Zvakadaro usandijairi. Wait, sister. Nzwe muzi. Muona kunoka, kwatiri kunoka. Cameraman varadzi tiri kusango. Tikapa panapa ndakaenda nemusikana munosana muchiputiswa munorowa proni. Ina cameraman wangu takatongoenda. Tanita ndikukudhivendai. Hatina kutombosvika titone nzara. Hatotombokuti asudara machi kudhivendai. Ipe munhu bachira yake aende uri takusiya kuprona. Oraita uchadine zvangu ere. Unza bachira. Achada. Ungatipedzeswe nevanhu ava. Wait, my brother. Mucho mira munodambura bacho. Mucho muzo. Siya bachira angu. Aiwa ina ndichade. Andichade ndo. Chare futi. Aiwa ngaite plan zake. Anza ndichada sisi. Aiwa. Marambo. Aiwa. Iwe Jezabero. Get away, handi brother. Ngaite plan zake. Bachire kusutu yodzira. Ndawo kani. Manchita tripod yangu. Nae. Anoda sura inzira sisi mahura. Ora chitora chokwadi. Mira chitora chokwadi. Aiwa, chokwadi njokuti yanzodze mama vangu. Chamaura kuti. Hande siyana na vana Jezebel. Tiranzishi. Chitora chokwadi. Ora ngatimire panapa. Cameraman, uye kunoku mbero. Ora chimire. Wait. Zvinopera pamoja. Chokwadi. Ichokusiya. Ndotochishandisira iwe. Mira. Newe unditara. Guys, ini kana vada kupronana nezvidhina ndakubva. Wait. Mana. Mukangano na tema shamuka. Murukangano na tema shamuka. Wait. Wait. Hold on. Chimira itite zvuditsa. Magada mbezraso yapa napo. Ora chimira isachina basi. Ora chimira chifudzi. Koma sister muchuda munera. Ndomuda. Koma muchuda munera. Aiwa ina ndichada. Alright. Do you think akatara chokwadi mona kufixana? Chimbochara chokwadi. Wistindo boza apa kutita vanandika. Yanzodze mama. Ora makamboisana ntini ndi excellent yani. Makamboisana. Aiwa. Manje makana mafidaro.
Atina zvatiri kutaura. Handi cameraman. Is another dollar couples exchange phones for 60 seconds. Tikunyepera panapo iyazaziya mama. Isi yazaziya mama ari ani nani. Tidi kuramba chitkonge vana vadiki isusu. Asi grade ECDB kana kuchi. Marota chokwadi. Mire. Marota chokwadi. Marota chokwadi. Anditi. Sure chokwadi. Hapana chokwadi. Hapana chokwadi. Tazve life yako yo. Nonsense. Brother ngati ba yesu. Dosa tsungaza 2026 unoichi. Yoje. Tabva nemaspin ndewo. Hapasina kutonaka. Vabva nekupi? Sunbat. Vabva nekupi? Kumba. Tukwenda tese. Shamari. So wakutoita guys, sisterhood is not proud. Taura chokwadi. Kana uri kurambwa, worambwa. Kana uri kurambwa idanwa newe, Kuda senda kudze chokwadi anzodziya mama wangu sekuru vangu zvapera. Chenda kuna sekuru wako. Chinodana sekuru wako. Zvapera. Sekuru vangu azviite. Iwa chikuta I love you. Iwe chinza I love you na sekuru wako. Iwe tazvokutambewa. Inda mna dojerera vanhu. Guys, cameraman, isusu chiwasiye venda kwaari kuenda, sio kwati kubaya. Anyways guys, another dollar couple exchange phones for 6 seconds. As you can see, vanhu vakuramba vachinetsana vachiita vari kuita. Isusu we focusing on us bro. Come on, ne baby cameraman wangu. Cameraman my lady. Tingaswere chichazokutisana vanhu vari kuita zvekuchinara. Pachawo life yavo ndezvavo isikuita zvedu life yedu. It's so sad kuti mukomana akachita apa achitwawo. We can't say it's sad or it's what. Pachawo kuita kwavo pakudanana kwavo isarudzo dzavo neupenyu hwavo. Anyways, another dollar couples exchange phones for 6 seconds. We out here as we go back in. We just breaked another relationship as well. If you're over there, please make sure you like, comment, share, and don't forget to subscribe. Guys, I said I want to tour around the whole Zimbabwe. Vanhu vane ma-Airbnb ndibate, vanhu vane ma-lodge ndibate, everyone ane accommodation, everyone who can accommodate us, or everyone who can sponsor us, me and my cameraman financially, please hit me up. Number zangu pa screen, +27619643402. Anyways, it's another dollar couple exchange phones for 6 seconds. We out.